Wakatomugarira matundu vachimurova. Hanzi muye mukadzi uyo anga akatsika samuye panapa. Akamutsika murume akachimisa cheni uye achirova nebhata stick. Ndakanzwa sound yekuti ndapakani sekuru zvakwana sekuru zvakwana. Akanga akambata makumbo akaita kusumudza kudai so. Iye akaisa iyo bhodhi yake pasi. Mumwe mudhara wechipostori anogara umo anga akaita kumutsikira ruoko urwu rwakaiswa cheni. Tikanzi kutwiste cheni ndobva amubata bhurugwa rake. Ndovamumisa vamuti bhotso nokuti baba sekuru akazopotswa nedanda usiku dzenzanza toma past 2 to 3 kana yako kuzvida zvikanza musati matanga zvanzi yedu nyama ndiyo yamaisa pabreasted wenyu mukutomuendesera chikafu kusiye para katoideka se baba. Yes, amuri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHodzim Trends patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri nzvimbo yeku St Mary's kunonzi kuma 19 just close neChaminuka primary school naika. Kune chiitiko chaitika chinotyisa nekukatyamadza apa mukomana wechidiki ane makore 26 ekuberekwa anozikanwa nezita rekuti Luke Mafiati ashaika mushure mekunge arowa zvakaipisisa. Vamwe vari kutaurawo kuti no mukomana waimboitawo zvemadrugs but hongu tinoziva madrugs anoitwa but hazvikwanise kuuraya munhu nenzira yakadaro kuti munhu angu admitwa kana kuti aendeswa kurehab obva anofira ikoko. Tinoziva zvikuru kune vakawanda vanoendeswa kumarehab but vanenge vatoriko vachitozodzoka zvakanaka naika. Saka pari zvino timire nevehukama vari kuda kutaurawo chiitiko ichi kuti zvafamba sei. Aiwa, ngativanzwe vachitaura. Inini ndakanga ndaripota nyaya yangu kurehab. Ndakanga ndaenda musi wa 23 August gore rakapera 2025. Saka ndakanga ndanoripota kuti ndine mwana wangu ari kumwa tunotuhwa tunonzi magic moment. Saka ndida kuti mwana wangu aite amboyawo kurehab. Akauyawo kurehab kunoku ari kugona kukanganwa chitoro ichocho. Saka kubva August gore rakapera vakazondifonera musi weFriday vachinditi izvo munokwanisa here kuuya nemwana uye Saturday makuseni. Munouya nematuma magumbezi ake nejagi nechivharo nesipo nemafuta moisa mujagi remwana nehembe dzake mouya na7 makuseni. Saka inini nekuona kuti mwana uyu kuti ndimudze kuti tikuenda kurehab anga zvasingaite. Ndakatora mukwasha wangu ndikataura naye kuti ndichikumbirawo kuti uendewo nemwana wekupi kurehab. Asi uchitaura unongomutaura kuti ndakaona kabasa kuti tsano munondibatsira tikawana mari togowana tikaita mari togowana. Saka mukwasha yakamuka makuseni akanomira kurodhoko. Ini ndakabuda kunze ndikatoona mwana yatobuda muno atova kurodhoko mbva amhanyirwa nemukwasha wake zvikanzi handei kubasa kuenda ndobva vaenda. Ini no ndakasati ndichateera nemabhegi ake mabhegi nejagi mabhegi ranga rine magumbezi nehembe dzake ndichibva ndateera. Saka ndakufamba ndakuda kutosvika kurehab yekumbare yekwamai Idi. Ndobva ndaningirikira ndafonerwa nemwana wangu kunzi mama iwo ndakatanga kuenda zvikanzi ninguyu mwana atasei atiza ati ndikumbonotenga drink. Saka nanhasi asati ndamuwana. Ini ndichitosvikawo nemabhegi ndakatakura mabhegi tabva tagara panga pakazara even mai Idi wacho wanga watori. Saka ndobva ndoti manje ndoita sei. Ndobva ndazopinda mukati ndobva ndataurira mupurisa kuti mwana angauya pano asi atasei adzokera kumba. Zvikanzi manje moita sei mwana uyu anofanirwa kunhasi kana kuti mangwana mukasaita nhasi kana kuti mukasamuya naye nhasi kana mangwana zvinenge zvatovhara. Ini ndakadzoka kumba nemukwasha wangu akatakura bhegi remagumbezi ndakatakura jagi. Ndobva ndandosiya kumba kwasisi wake
ndobva ndamboenda kusekere marainiko panga kuine nyaradzo. Ndakagara ipapo ndakaona mwana wangu ari kutopfuura akati ndiye mwana waye atiza kupi kurehab wewo. And ndobva auya kuno akabva apinda muno mudomba make mairara. Ndobva asvikokwira pambedha mvara. Arara kudaro anifunga anga atomwa futi kadoro yaita sei adhakwa arara. Ini ndobva ndanobvunza wanje mwana munin'ina wakuti nai ndingawana kupi motikari yekuti tidzoke naye futi. Izvozvo akarara. Ndobva zvanzi muyaiti foni ndobva wafona. Ndobva mota yaita sei yakunzi iri kutoya izvozvo. Ini bva ndazoenda kumwana wangu kuenda kunouya nemajagiria nebhegi remagumbezi. Bva ndasiya ndataura hanzvadzi yangu anogara maboyskaya. Ndobva anga achitonwa akagara nemukadzi wake. Bva ndati baba William tarisa ichi magwina akarara umo. Nekuti anogona kuti hope dzikapera akatodhakwa akarara. Hope dzikapera achajamba futi nekuseri koita sei woenda wodzokera kupi kurengi. Zvikanzi alright. Ini ndobva ndaenda kupi kunotora magumbezi aye nejagi. Saka ndadaro hanzvadzi yangu yakabva yasumuka. Ndobva atora butter stick. Ndobva aisa mutrauzi vapinda naye muno. Kwakutanga kuchirowa mwana yanga akatorara. Kwakutanga kurowa chi mwana uya. Vakamisa cheni nemuroja wake. Muroja wake nemukadzi wake naiye vanga vatatu. Vachirowa chi uye vachimumanikidza kuisa cheni even makomo wake akatochekeka necheni. Vachiedza kumuisa cheni vachimurowa vakaimisa cheni. Saka ini ndadzoka nemajagi aye nemagumbezi. Ndikona mota yanga yatouya kudhara yatova papi yatova pagedha. Ndikuda kupinza magumbezi ndikona ari mari kuchema ropa maokomo. Nemiso makadhindika ngiyo mahandicrafts. Ndikati kuri kuchema waita siku ropa risarowana upi zvikanzi ndarohwa nasekuru. Vandirohwa nemuroja wavo yemunhu. Vanga vakandibatirana mukadzi yanga akanditsika samwe apa. Akanga anditsika uyu achindiita sei achindirohwa nebutter stick uyu umwe achindiisa cheni. Ndobva ndadzoka kune hanzvadzi yangu ndikati koma muchimurowa here chi zvikanzi ndamudhisipina nokuti anga atiza kurehab. Ndobva tapinda mumota muye ndobva taenda kupi kurehab kwewo. Tasvika kurehab ndati mwana uye ndaita sei ndauya naye. Ndobva ndapinda nemabhegi aye nebhegi riye nejagi. Tapinda muye zvikanzi nemupurisa endai umo. Pataenda munanesi. Tasvika munanesi muye zvikanzi iwe gara pasi. Ini bva ndagara pacheya nanesi. Zvikanzi mbatorwa ningiyo. Akatorwa akaiswa paskero mbaita 62 kg. Mbaerwa BP yabvaita 140. Zvikanzi nanesi BP yake yakaita sei yakakwira. Ndikati saka yakakwira stereke zvikanzi yakakwira. Ndobva testwa pamhanza apa mine kuti ndo inonzi chii temperature mbaiswa pamhanza paningina. Zvikanzi mwana nyane chimwe chirwere here chaakamborwara. Tikati haana. Pane mumwe mukadzi rimwe gore akamufilitira spray gun mumaziso. Saka anomboita imwe time yekuti maziso akanorwadza achitsvuka uye zvanomboita anombobuda mututu. Ndo zvaita sei ndo chirwere chaainacho chete. Ndobva nesi anyora iye abva kuti ndarohwa nasekuru. Ndarohwa nasekuru miri wangu wese anga wachindirohwa nebutter stick. Achitaura chi nesi saka ndizive kuti akanyora here kana haana. Zvadaro nesi yabva tichisumuka imite sei atakwe zvinhu zvake aende kuenda vamwe. Ndobva ndakatomubatira jagi ranga aitotadza kufamba rimwe gumbo rake angaita kunge ranga razvimba pamusoro. Ndobva tanomusiya pakona pekuti vachienda nemabhegi aye. Mva vaenda yanga Saturday yacho Sunday makuseni. Ndobva vekurehab ndobva wafona futi wafona pane foni yamwana wangu yangu yanga yasara kangu kanga apera moto. Ndobva vanzi udza mai yako yekuno kurehab. Ndakazwa zvakandinesa ndikati asi kuti ajamba asatiza futi kurehab kuya asi kuti aramba kudya here. Ndobva taenda kurehab kuya nomwe murume. Tasvika paye ndobva taita sei ndobva tagara zvikanzi garai pacheya ipapo. Saka murume anga ane 52 years akandibvunza akati mwana adonha apo mwana wenyu anga akapfeka skipa anga nemutsetse netrauzi reblack. Ndikati mwana wangu pandikutarisa apa ndikuona jagi rake ratakaendesa nezuro ranga riri mupaseji. Ranga rine tauro nesipa yanga yavhurwa isina kugezeswa netoothbrush necolgate. Ndibva kwauya mupurisa ndikati iri jagi rindere mwana wangu ndakatorinyora kuti look mafiata pasasa. Saka ndiri kuona riri munomu. Purisa yakanzi regai ndiritore mbaritora bva inopinda naro futi mukati. Saka murume yabvati mwana wenyu adonha apa. Saka kudonha kwaita ndobva anga achigwina achiita sei achitsenga rurimi. Ndizvo zvanga ndataurwa nemurume yanga akagara apo. Nesi wemba azouya zvikanzi mwana wenya anodonha nepfarero. Ndikati kubva ndakamuzvara haana mbobvira adonha haana mbobvira anzwa chirwere chakadaro uyezve aitosenza aitonge ari pamakomba apa ndo paanosenzera kana kutodaidza vamwe vanosenza nekuti wakamboya uchiti mwana uyu adonha haana mbobvira adonha kana one day. Asi ndashamisika chinzi akadonha. Saka mwana uyu tamuendesa kuHarare hospital. Gara ipapo patagara tagara
ndobva kwazoya motikari yakauya ndobva yatitakura mbva taenda kuHarare hospital. Taenda kuHarare hospital takagara futi tikagara inenda kuti kuzvino tinomuona munhu achauya kuno kutitadza kuti tione asi kuti arikuiswa nhingi inonzi mvura yemiri yedripi. Tagara manesi achingoyemo machipinda achibuda isi takangogara chete nemumwe murume ayo ndakanga ndaenda naye. Ndobva nesi yazoya umwe nesi bvaitangwe kuvhara dhomusha zvikanzi maswera seguku ndikati andaswera maswera angatova masikati atoti 1 zvikanzi ndimi amai waLuku here ndikati zvikanzi ko Luku ane pfari ane chirwere chekudonha ndikati aiwa kubva ndakamuzvara hana mbobvira adonha kana chii haana chirwere anga asina chirwere chekudonha. Zvikanzi Luku adonha angatsenga rurimi saka ashaya. Ndakarwadziwa kuti ashaya munhu akangorara 1 day ari muRehab wonzi makuseni mwana ofuma kunzwei kuno masikati kuti 1 mwana ashaya. Ndikati ina hangu ndanichikwanisa ndanichikukumbira kuti muite sei mundiratidze mwana wangu kana aenda kumochari moenda neni kumochari kana mwana wene kwamamisa moite sei munondiratidza pamamisa. Ndobva vatora mamwe manesi 3 nemurume uya ndani naye tiri 5 vataenda tafamba pa ndobva vasvikovhura ini ndinda ndiri pamberi bva vavhura mumba muye mama wakakiya ndobva tapinda bva vamira ini ndichibva ndamufugura gumbezi ranga akafukidzwa nditoona akatoshama muromo makumbo ake anga akaturika kudai rimwe ruoko ranga rakati kudai ndichibva ndamutwasanudzwa ndobva ndabvisa gumbo rebva ndamita straight bva ndamudzikisa futi maoko ake chando chacho kuredza kuti ndigadzire muromo wake wanga uchiita kunge hamene kuti akafarini handiona saka chibva ndamufukidza tichibva taita sei chibva ndakuchema pai tibva tafamba kuya kumain road tikakwira kombi tikauya kuno ndorufu rakaitwa pamwana wangu ndakarwadziwa kuti mwana wangu aisenza kubakombuka hakuna kana 1 day munhu akamboya uchiti mwana uyu adonha hakuna asi nhasi zviri kunzi maresults ari kubuda achiti hanzi anga aine pfari. Zvinhu zvandibata kuti mwana wangu zvinorwadza mama chiitiko chinosuyisa. Tichitarisa Luku anga aine makore mangani kubereka? 26 years. 99 1 November 1999. Okay. Tanzwa zvikuru muchitaura kuti ainwa hwahwa ndiani iye hanzvadzi yenyu? Achitozvimwira hwahwa hwake akagara pamba pake pamusuwo apo pamabhoisikara apayo ndikatomuti mutarise magwini magrosa pabhazi apa aingonzi magwini rake chainonzi Luku andibona ndikati tarisai uyu magwini uyu akamuka apa akarara akamuka apa anobva nakujamba kuti jura unoita sei unoenda kunotanga kundomwa futi uko saka mumutarise toda kudzokera naye kupi kuRehab. Vasvadzi right ndakagara panapa ini ndichienda kunotora majagi kumba kwasisi wake iwo achisara achipinda mumba achitora bhatastic ndokupinda muno kutanga kumuruwa mwana wanga akatorara anga akatobatwa nehope airohwa akaita sei akarara andibona munin'ina wangu womumu ndiye akazvinzwa achirohwa achichema ndafa kanikani mbuya ndichandaurayiwa kani achichema ava vakazomuka vanzi ndakazvinzwira kuhope ndandakarara ndichitemwa nemusoro munin'ina wangu inini hanzi bapinda muno hanzi wanga akatomugarira matundu vachimurowa hanzi umwe mukadzi uyo anga akatsika samuya panapa akamutsika murume akachimisa cheni uye achirohwa nebhatastic saka tichitarisa mama tiri kuona zvikuru nematsanangurira muri kuita mukomana uyu ariratidza kuti anga akarara and haasi munhu anga ari violent. Aiwa kana even kumakombi chaikoko kunongonobvunza mwana mwana vanhu vese vari kuchema pamusoro pake kuti mwana uyu anga ane hunhu hwakanaka aita airespecta chira ani anambobvira anesana nemunhu kubva achikura kusvika parufu rwake haana kana violent nemunhu kana 1 day anga ane respect inotyisa. Saka tichitarisa munhu akanga akarara ndikuona zvikuru pataurwa vanhu 3 pano kuti hanzvadzi muroja vanhu 3 vachibatsirana munhu 1 apa akaiswa cheni. Saka apa mushure mekunge makazombowaona here kuvabvunza kuti asi inini pandakauya pandakauya nemagumbezi ake neiyo ndaisa motikari ndofanira kuona mwana achichema ndikati waita sei ubuda ropa maoko kana mwana wevanhu wakavatakura nemotikari hanzi anga ndi maropa hanzi anga ine ropa maoko hanzvadzi yangu iri kunzi hembe yake hanzi anga ine ropa akatora hembe yake akatora mvura akaneiwachira mumba yanga ine ropa remwana uyu munin'ina wangu ari kutanzira nge richibva mukanwa here kunge mumuno amuna azanzi ndibatsirewo kani ndaurayiwa kani ndibatsirewo pakazopinda munin'ina wangu akati kumurowa mwana aita sei ini ndibva pandakazoyawo pa ndikati naimi mamuchimurowa mwana kuti aita sei zvine zvimakuwadza mwana mamuchimurowa here zvikanzi ndaida kumudisciplina because anga atiza kuri yako. Tichitarisa mukadzi wamatauro uyu anga ari mukadzi wemuroja here kana kuti muroja wawe muroja waye hanzvadzi yangu muroja wake nemurume wake saka akabatsirana kurohwa nevanhu vangani 3 apa akaiswa cheni apa anga ane hope anga akatorara unoziva zvokungosvika urohwa usingafungidzire umanikidzwa kuiswa cheni
udze kuti anga asingadi kuteswa cheni ziya basi wakamumanikidza uye anza akabva mutsika negumbo iye mukadzi womuroja wawo anza akakumutsika negumbo kudai uye murume wake ari kumumanikidza kuisa cheni uye hanzvadzi yake ari kurwa nebata stick. Tanzwa zvikuru kuti pamakazonomuvhura mushure mekunge ashayika anga akakuvara pai muchitarisa mutumbi wake? Ini ndakaona apa aziso necheni dzanga akasungwa dzanga dzakaita kumarika maoko make ndo zvandakaona negumbo rake rakaita kunge ranga rakasvika. Okay. But mama tinoziva zvikuru kuti zvinhu zvinotosungisa kuti vanhu vaise mutemo mumaoko mavo varove munhu kusvika ashaya zvakadai. So matanho api akatorwa amakatorwa semhuri kune vatatu avanga vaponda mukomana? Matanho akatorwa neava ndovakaona zvichiitika achirohwa akapinda mumachiro akati imimi katakuenda nemi kumapurisa nekuti hamungarowe munhu imenda kunze mwana anga achitochema ari mumaho asi maramba muchiwo anhu wakatokwira pamubhedha wachiroera pamubhedha wakatokwira pamubhedha pake andibona saka vava nenenge munin'ina wangu vari vatatu ndovakaenda kuti kupolisi vakatenda navo havana vakazvitora sezvinhu zvisina basi vakabva tomukadzi yeye nai vanzvadzi yangu vakabva enda kupolisi iye vanzvadzi yangu mune pauto anenge aenda kumanyama ndiye anga ine bhatastiki necheni ainadzo andibona saka haana kukwanisa kushandisa cheni dzake kuti angazishaya here akashandisa cheni dzemuroja wake ndiye aimanikiza mwana ikusunga mwana pakazomubvisa ndokuti dzaimena dzichimuita dzichimukwadza but tichitarisa ndafara muchiti mune bhaut ende munhu anoziva mutemo kuti hakuna munhu anorohwa akaiswa cheni. Vanhu vakatiwo chiine chiitiko chakadai so vanhu vese vakurwadziwa munhu wese anorwadziwa nezvinhu zvakaitika pamusoro pemwana wekunzi mwana yakasingataure nemunhu anga ari innocent akasingataure nemunhu vanhu vese vakubatikana neni vanhu vari kuuya kubva kumakombi vari kuchema panopakurara rwapungwa vakomana vachiimba kuti makamuita sei nuku unokanga asingataure nemunhu kuti ini ndakubatikana kuti shuwa munhu wese ari kubatikana pamusoro pemwana kuti chii chakamboitika kwakuenda kunzi wewe Dr. Tarisa akati akanipfa chideko munhu anosenza kurenga kuti angari hwendi kurenge pana akamboya naye achimhanya naye kuti naye muyai muone kuno zvakana zvadai handiti pfari yachana iri pari unongoti anytime wangodona saka pfari yake inotanga ane 26 years. Mama tichitarisa pfari munhu akadona anogona kungokuwara ungava musoro. Dr. akati chii pamavanga anga inayo? Tinoziva zvikuru kuti button stick Dr. Tanzi pakudona vakaitapo kanzi pamabhonzi ake hapana pampaine vantu anzi pakunzi pazotorwa kanyama iri kada kunotestwa futi. But tichitarisa miri wemunhu arohwa mama nemunhu adonha nepfari zvinhu zviri zvakatosiyana. Makambobvunzawo here Dr. kana vehukama wakambobvunzawo here Dr. kuti ko mavanga ari pane mukomana ekuratidza kuti arohwa nechinhu chakaita kunge button stick vakambobvunzawo here mashoko akadaro? Havana vanhu vacho vaenda vaniso izvezvi vatoriko vasati wataurirwa vacho vaibvunza vaida vatoriko zvandonzi bhodhi yakutoya mangwana zvapasa ndizvokunzi akaine pfari apa munhu akarohwa zvinorwadza akatorwadziwa adaizi kana bhipi yake kuti izonzi yakwira pakatohananisiwa yakakwira panyaya yekuti akarohwa akarara ndichirohwa nevanhu vatatu muhwani amuti pakaomeka yakanga akarohwa nehwani munhu zvazviri akaiswa chiri vachimurohwa mukadzi yakamutsika dzipasaidhi pana vachimurohwa ropa rakanga richibuda ikati raibuda mukanwa nemunhu here hanzvadzi yangu yakatora jagi kaichanabvira vakanoachira munhu akabasa. Mama makasununguka here kuti kunyange maresults emukomana abuda achinzi anga aine pfari makasununguka here kuti mukomana anga achitorwa postmortem nemumwe dokta zvakare? Kana zvichiita ina hangu handina kana pane chokutangira handina chinhu asi kana zvikwanisira ndanchizvida nekuti ndarwadziwa nemwana wangu kuti pfari iyo zoya nhasi pakurohwa after kurohwa kozoya pfari uzotanga kurwara nepfari yekunzi hapana chataona ipfari kukurohwa kwese kwanga achitwa ropa iri rimwe ranga chitori mumaoko make ropa apa akachema akati ndarohwa nasekuru nanzvadzi nemuroja wake vatatu vakachindikasira saka ndabatikana. Zvinorwadza mama. Mashoko enyu ekupedzisira tichitarisa ivo madoctors nekuburitsawo maresults anogutsa vanhu ndofunga mukomana akatochema achirohwa zvinzvainzwa nevanhu vese vantu vakazvinza vachishema saka mashoko enyu mama angava api tichitarisa ivo madhokotera nemaresults abuda nekuziva chese kuti mukomana yakarohwa nekuzonzi ane pfari mashoko enyu eyambira muda kuvapa angava api? Ini namuda kutaura chokwadi pamberi paMwari inini zvandibata hazvina kundiitira mushe sei nekuti hanzvadzi yangu ane mwana wakasenza pakaiswa anoona nemukadzi wake vanosenza ikoko saka inini pfungwa dzangu dzamhanya kuti
preach asi pane zvaitika sei zvazobuda mari dzavo sekunzi ipfana inini nokufunga kwangu nekurwadziwa ine mwana wangu achai dai zvaibvira inga achitorwa futa kupostmortem kana dai zvanga zviri zvanhasi kana kuti mwana kuseseni wotorwa zvoonekwa kuti zvongobuda zvakafanana here kana zvakabudawo zvakafanana aiwa tinogara mino mwari anga iri nguva yake asingarwadziwa mwana wangu anga asingatauri nemunhu munhu wese ari kuchema pamusoro pemwana ari kurwadziwa mieri semberi zeri kunokumarenjeri vari kurwadziwa nemwana wangu wose anga asingatauri nemunhu mwana akarohwe mwana womukoma wangu Luku Mapyata ndanga ndakarara ndichirwara saka ndakarara ndichirwara ndakanzwa sound nekuti ndafakani sekuru zvakwana saka ndizvinzwa zvinhu izvi ndaizvinzwira kuhope ndikurwara ngendimumuka asi kune vanhu vari kurwa panze ngendimuke ndonoona kuti chii chiri kuitika panze ndamuka ndakasvikovhura dhoo muno ndakaona nzvadzi yangu iri pambedha yakabata makumbo emufi mairi mukadzi muroja wake mukadzi anogara umo anga abuda asi sekuru wangu avakagara apo akamuti ndamona akamisa gombo rake pachest pake handitika ndikuti hanzvadzi wakabata munhu makumbo uri kurova pasi petsoka ndanzwa saundi yekare ko ropa riri kukanwa riri kubuda riri kubva kupi asi pambomurova chi mafaiti mukanwa here akati aiwa inini ame policeman saka ndida kumboita sedambodisciplina uyu mukomana uyu akati zariapo tikati aiwa mutemo uripo mazuva ano unotaura kuti vana vedu ava tione vanononwa zvinodhaka kudai dzimwe nguva tizive kuti timwe tingoziva kuti tingaidza kudzirira saka maroira muri kumuita aya muchimurova pasi petsoka muchiita sei hazvibvumirwe ona mabatiro akamuita akanga akambata makumbo akaita kusumudza kudai so iye akaisa iyo bhodhi yake pasi mumwe mudhara wechipostori anogara umo anga akaita kumutsikira ruoko urwu rwakaiswa cheni tikanzi kutwiste cheni ndikati raiti ndaakubuda ndochidza kwamwana waya waanogadzirana mawaya ndoti uya mune zviri kuitika kuno mwana akupondwa ndokubva vakabva musiya vese kati sumuka kati sekuru andisokwanisa ndakuwara ndobva amubata bhurugwa rake ndobva amumisa bva bhotso uri kumurawo futi iwe wakuwadza munhu tikati hanzvadzi zvinhu zvawaita izvika handinoshuva zvinopera zvakadai wakuwadza munhu tikanzi ndambe policeman ndachidisciplina munhu anditi ndokubuda kwaakaita vabuda amai yake wanga anotora indrive yanga yatopa gate vakati kuiwo ropa raunaro rabva kupi ndarwa nasekuru nemukadzi uyo roja rawo neniki murume wacho anga achingoedza kumuisa cheni wachimutadza saka ndowandirowa asi mama ndakwara ndobva vamutakura vaenda naye zvakazoitika kwakaenda mberi hangu hana kuzozviziva asi zvandakaona ndozvandakaiswa statement kupi kupolisi ndikati uyu mwana wamai wangu aita zvinhu izvi zvikwanisika kuti anosungwa ngaasungwe ndichitaona member in charge akati alright vangoita se vatorwa vasungwa saka izvozvo vakaendeswa kurimandi zvinorwadza so tichitarisa vatatu ava vese pari zvino varikowo kurimandi murume wachoka akati izvo mapurisa vakataura kuti vanhu vanga vari vangani ndikati vatatu asi mumwe uyu akanditi ini handa kurova munhu asi kuti ndakamutswa ndakarandigadhiwa hamena nokwaanogadha uyatibatsira kukisa cheni bozi mukomana nepower tikurirwa hatikwanisa kuita se kutumise cheni saka asi ini ndakangoya ndichiedza kubata kumumise cheni mapurisa akati tada kuti iye akauya ndiye ane statement yese zvinhu zvakaitika izvo anga arimo ndiye achatitsanangurira zvino hasi kuwanika Alright, uyo murume wagadhiwa ndiye asiri kuwanika. Akanga tindikabva kubasa mangwana ndikaenda kupolisi, but pana pamba make vanorujamuka hasi kumbouya. Bila musi wacho akanza auye mangwana nepolisi, anokuzomutsika kuti pano. Saka uyu manjika ari kuziva kuti pakatenga zvinhu zvese murume uyu vanga vainaye. Mudzimai wake wehanzvadzi yangu anga akagara apo. Achitoseka ndikati amurikuseka. Madi kusumuka madzoredza chi murume akwadza munhu. Akati anatunda ndisekura kuranga chi musikuru. Handa kuziva kuti wakwa kuita anga kwari. Mangwana acho pakazuva pachiitwa message kuti mukomana aita se apfuura hanzvadzi yangu akabatwa bhasikoro vabuda achinohodha kobra yake abatanga kuda kutorwisana nevanhu ndopatikana kuti iye pachake hanzvadzi yangu iyo yatopararawo kudhara vakomana vemakombo vanga kuti kuti akumuda tikati panoita mutumbi miri nokuti iye apararawo newawa hanzvadzi yangu yacho mukatomuona angosara masawa chete ingori mbabvu chete ndikati panapa panokonzera kuda kutaura chokwadi pamberi pedenga mukamuruwa vakomana makombika matotikonzeresa mitumbi miri pamushamba pagwenga hatina kana sendi kana chekudya tiri kutopuwa nevanhu vekuoma next door handiti zvinorwadza mama. Pane mashoko ari kubuda ari kuti hanzi murume akati mukadzi handisiri ndakarohwa mukomana wekusvika afe asi mukadzi ndiye akanikirikina amene mambo anzoerewa mukadzi achibvunzwa nemunin'ina wangu mai yoka yaripo takati tese polisi uyu achibvunza iwe
iwo uri kunzi chi anzi aiwa inini ndakangomutsamirira ine ichi changu chida kuti aisike chi asi awa sekuru ava vari kutaurawo ndiwakapinda wakaona akamutsika pachest mukadzi iyeyo tikati namai mwana maitsika pachest muchiti munhu anoda kuti ararame here anzi aiwa ndaimbo ndaida ngoti ndimuedze kumutwista kuti aite se aisike chenyi zvakatobati sekuru wanga wakatopa statement polisi yako yapano wakutopa statement yokuti aiwa ndakatomona zvakatsika mukomana pachest achitobudawo kuti ropa pai munenge saka ndikuzoti ropa iro ranga kubuda mukanwa ndakabva ndaoita question mark ende zvakandibata kuti ari kuriwa pasi petsoka ropa rikubuda mukanwa hanzvadzi zvawaita izvi inga muzukuru wako unowirirana naye kwaanouya pese kubva kubatsa makwesese sekuru isisi ana mai vake anodispekta vainwa sevana kwavanenge vachisenzera makomba hapana anenge anawo handitika saka amai vake vachishungurudzika zuva nezuva nenyaya yekuita se yokunwa zvinotaka vakati Magwini ndichanokuendesa kuriapo achoti zvina mhosva achitangwemewa pray saka pawakazofonera kuti mukomana anga achiuya ndopauda kuteedzwa mutore akaziwanzvenga ndokubva vazoti komana ndibatsirewo adzokere kupi kuriapo pamwe akaenda kuriapo ane amu ndichi aita zvakanaka nokuti bhodhi yake yanga aitangwe angochinja kumwe kwazvimba kudai anditi saka samai wakaberekwa ka nemadhakirwa anga achitaka zvaiwashungurudza zuva nezuva takatopedza kuti ava vaka vachapedza kuti unoti bhipi wafa nokuti mwana uyu mamwiri ari kitaka nezvaachita zvikuvira nani pamwe wakamusira sadza adye but iwo asikana waiwa atanza aiwa aitenga sadza atandonengeta sirwa ratonwa aitenga sadza rake everyday kana aita se anga asina violent anga asingatukwe munhu kana kurengeseka vanhu izvo ndiwo vari kushungurudzika inondoitwayo kaimutisi kama wangu naluku Magwini ana amai vake neni tiri mukomana nemunin'ina saka zvatiri mukomana nemunin'ina kudaro vakatoitondudza musi weFriday vachitoti mukomana wechi namangwana ari kuenda kurehab inandigara hangu pano asi wakatoya kumba tine nyaya dzino dzendiri kutaurawo zvinhu watondudza vakati mukomana ari kuita sei ari kuenda kurehab ndikati kana madaro maita sei magona bhozi taiona mararamiro anga achona aiita nenyaya yedombo aiti dzimwe nguva zvesho aitoti pamwe hapo iye kushanda ake pache zvake aishanda haana kutanga kushanda ake ana pamakomba apo aienda pamwe panonzi pabattle apo uchienda kuairport aitomuka achitoenda kubasa saka isusu ndobva taita se tataura pepe takati zvesho ana madaro aiwa magona saka Saturday yachona iyoyo nina ndakuuya kunobva ngumakuseni ndakazoti neparengi paichitambira kuti pandaidarika napo everyday saka ndakazomuona masikati saini zvekuti kurehab handazombosompfunga kuti munhu anganzi aenda kurehab akati apa nguva dzacho dzisati asati dzakwana ndobva ndatoonana naye aita akatoonana naye obva toti mams mota hombe dzakudarika mota dzinomhanya anga kuzviti mota inomhanya vandatomuti vandatomuti apfutseke bvapo chichi vandatopfuura vandatoenda ndauya kundaitouya kunoko vandaona munhu ndaida kuona vandadzokera kumba makuseni ndobva ndayasandi ndobva ndakauya kuno kuda kutoya pachechi pane pamba patinopindira chechi ndobva tasvika pamba pepe tatogara muchechi memo ndobva ndakangotanga kunzwa kuneta ndiri muchechi tatikoinini kuneta kwandiri kuita indava kunzwa chimwe pane chimwe chihope chekuti unotange munhu pane 3-4 days usina kubvira warara ndozvandandakungonzwa saka ndandineka mwana kangu kari grade 5 ndobva ndatoti nati bata bhegi rangu nefoni saka ndisandadaro pana mai angu vakagara pamberi pangu ndakanofoma kapu yemvura vakatobvunza kuti mauya madyi ndakatoti hapana chimonzwa kutsva ndibakati redze ndibude ndidzokere kupi ndidzokere kumba so ndabuda ndakudzokera kumba ndakutofamba ndadatosvika marene pe ndatokrosa neparengi paaitambira pepe ndadatosvika kumba ndikabva pafoni hanzvadzi yake aenda unofambira waitedzana naye vakatonditi mamai muri kupi ndakati ndiri murodi ndikubva upi ndikubva manendiri zvandidzokere kumba Magwini ari kunzi afa ndakati aiwe bva apa nogoti Magwini afa kuti chii saka ndakutora serious nekuti musi wa1 April angambondinyepera akatofona kumafuka kati mama ndarwara kandi manyai kuno mai saka ndakamuka kuti nditese ndipfeke ndivhure dho ndikandazoti nhasi 1 vandofanira kati iwe uri kundinyepera saipa pandamboda zvisamfunga kuti nditi chokwadi ndopandakabva ndaningireni ndobva ndatofona futi ndakata foni ibva ndafona kati iwe amai mobhitaura chokwadi tikati mama Magwini ari kunzi ita sei ari kunzi afa ndopandakadzoka kunoko ndabva ndasvika muisisi wangu aenda unofambira nayo bhidhi wangu wanga watoripo ndobva ndatoti Magwini ari kunzi ita sei ari kunzi afa saini zvokuti anga akarohwa handi ndinganyepa ndichandaita sei chandandiziva kuti Magwini akarohwa ndakatozozvinzwa ndatota sei ndatoya pano kunzi saka ndopa ndakasvika nini ndatodzonza nauna sisi wangu vanga varipo vakuru vanga varipo bvotonditi mainini mwana akaita sei akarohwa nezuva ndopa ndakabvunza kuti akarohwa nani zvikanzi akarohwa nani nababa William ndobva ndatoti baWilliam mwana ari kunzi ita sei ari kunzi Ashai havana chavakataura vanombondipindura vakabvoita sei vakabva tobuda vaunohodha chii vaunohodha cobra vabuda enda nohodha cobra nguva yavakadzoka havana kuita sei havana kutaura naye vakadzoka vatotangechi vada kutonetsana nevanhu saka isusu patakazoti aregedze tiendenawo kumapurisa tanga takutya kuti 1
kuti kavasiya futi vari panapa nezvaakuitika nokuti ivo vanga vadhakwa nokuti pawakabuda pa vaino wawawa vatati isusu nekudhakwa kwakaita vachadenhana nevanhu zveshuwa usiku vachina kurara pane mukoma wakakauya akatobatira musekuru danda ranga rine moto zvanzi yoka sekuru iwo une wako ndimakonzeresa chi rufu rwemunin'ina wangu aiwa muchatotudza musati matanga chichichi tikutokudai mese makawanda saka isusu zveshuwa nditakabva tati kuna musisi wangu neavasumuka handi kumapurisa toenda navo kumapurisa unotaura chi unotaura nyaya yavo zveshuwa ava ngokagara panapa ndo vakataura chiti ini ndaona munhu achiita sei achirohwa ini ndakatobvunzwa nemapurisa makamona ndicho ndakati aiwa inini ndasvika pamba nenyaya yerufu kuti mwana ashaya zvikurohwa kwako ina ndamboita sei handina kukuona asi mwana ari kunzi akarohwa ndobva vatanga kunetsana nasisi wangu avasumuka kuti zveshuwa ndamuona achimurova chichichichi vakazonyatsobvunzwa nembusa kuti wamurova here ndopakazotaura kuti zveshuwa ndaita sei ndakamurova 3 mapatastiki ndobva vazotanga pakudzwa nemutemo wemapurisa wachononzi pamapurisa imimi hamufanira kuita sei hamufanira kurova vanhu chichi zvanzi ndangorova chitichi ndiri kuranga zvozvoti kana tese kana dai kwangu kurova kwakaitaka ini hakuse munhu kuti ndakazozvinzwirawo hangu pano semunhu hapana chandaiziya kuti mwana aita sei arohwa saka isusu uye kutovabvisawo katikati topano takatovabvisa chitoti ivo vakaramba vari pano nevanhu vekumba kwavachona vane noise vanozokuvanzwa ndatakutotyira iwo kuti panoita kana kuti marufu mairi pano kana kutoshaya marufu kana kuti uzobatanidzwa neasina mhosva nokuti pana sekuru akazopotswa nedanda usiku dzenzanza tokuma past 2 to 3 vakapotswa nedanda nemukoma wacho tikatomuka futa kana yao kuti zvikanzi hamusati matanga hamusati nekuti makata sei vakatotanga kutotaura mukoma wacho naizvikanzi yedu nyama ndiyamaisa pabresident wenyu muri kutomuendesera chikafu kusiyei wenyu ari kudya chiguta muri kufara katoidaita sei wedu afa saka tatada kuavoida kuti izvo zvaitika izvi zvinogona kuzobata futi mumwe ndizvozvo chitiko chinorwadza mama tichitarisa mafiro akaita mukomana uyu makafira sei mama muchinzwa kuti mukomana tichitarisa zvakare maresults ari kubuda mukomana sekuru vakapupura kuti vakamurova nebutton stick asi maresults abuda achiti aiwa haana kumborohwa inyaya yepfari makazvitambira sei ini ndatoshamisirawo nazvo nekuti sinso kuti munhu wachona pfari yachona ingangoti kungobata 1 day munhu achibva afa hatizivo hedu sezvo zvekuenda kuchikoro zvimwe zvirwere zvatoziya ka unombonza kana takata 4 months kana kuti zvakatanga akadai kana kuti zvakazodii ozi zvinhu zvinorwadza nekuti kona yaivaraidza kugara fanike sezvakaita inini nditori nevana 2 akatombofa saka inini kona ndinotoiziva kuti kona inorwadza inini madhokta anotaura kuti chirwere chakatika zvinotinetsei nekuti kuti upikisane navo hauzive unenge usingazoiti zvinoitwawo sei saka unenge wakutongoti akutogamuchira zviripo asi mumwe zvinorwadza kuti pfari yacho hatizive kuti ndo zvainoita here kuti kana ichitangawo inobva ingotanga nekuuraya asi unotodzomwa ichoti kana kuti mwana utone 7 years ane pfari munhu kuti ane 10 years ane pfari ivo pari kunzi pachona akadonha pakonapo paakatodonha inini ndanga nditoripo handikadorokai kana kanonzi chi robirawo mutoriro vanorova unoti kana nguva yavo kana ane nguva here kana kuti andane nguva yekuti anenge achidedera but ukamupa nhingirina yachona bhozi nguva yachona akatozopiwa $, akatozonotengera nhingiri takazomwana nguva dikidiki atoright saka kuti tichi ifari ipa pasina kana makadhi amen pamwe ndo zvazvinoitwa tichaziva mushure meongororo netsvakiridzo zvabuda pachena kuti shuwa vechidiki vanogona vachiita zvavo zvavanenge vachiita zvemadrugs hatiwanzozvikurudzira asiwo zvakare tinoziva zvikuru angava mubereki akarovawo mwana wake zvakapfurikidza inotoriwo mhosva zvakare naika tinowanzokurudzirawo vabereki kuti of course kurova kuriko zvako but ngatiyambirewo vana vedu vasazopindana nezvakadaro naika tisavarowo zvakare kusvika mukushaya naika saka pari zvino toda kuti pane manambers ari kubuda pascreen penyu pekuti kana muchiziya angava mwana kana angava ani wamunoziva kuti ane problem yedambudziko rekuti anotora zvinodhaka aiwa makasununguka kuti munge muchitora namba dziri pamascreen enyu monge muchivafonera munge muchibatsirwa pachena pasina mubhadharo naika uya mucomment section mupo bvungwa dzenyu kuti todii nevana vedu ava zvinhu zvinorwadza mwiri yeZimbabwe iko zvino tarasikirwa shamwari dzake dziri kurwadziwa zvakapfurikidza naika musakanganwa zvakare kulike mushare musubscribe to World Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.